urombo kuitisa vana wako urombe uye uchiti ndine machira ababa unotongeka Mana pane 15 sababu anounzwa kuti akakupfuma isei dare rimutonge rimubhadharise kandi asina kuuya anokubhadharai nekuti kusauya kuziya kuti akakanganisa. Inini pamusoro changu inini musha medu tiri 9 saka ini mukomana mudiki pamusha mukoma kuira wabereki wachi wamberi panongo ndishungurudza mukomana mudiki ndingadana nababa namai ivo vakaramba kubva payadi kuenda kuye kwavo kuda kutora zvinhu zvechi zvababa saka ipapa patogara tiripo baba washaika zvino zvawagara uri baba washaika ngatichione kuti munhu wangu anogara ari papi zvawaramba kuri papi uri pani iye akati ayo baba wakati zvese izvi ngezvangu nevana vangu zvinoda kuti ini nhasi kundida ipapi ipapi ko iwewe uri kudini baba apana kuti uri iwewe uri kuba zvinhu zvangu uri muroyi saini vatatora waya vataisa mugano wewaya iye akati hatipo waisa kusinde pangu aiwa tagarisana izvozvo anobva vatora mombe dzake manje obvaisa padhuze nenhanga pangu waese pigneti waendaisa yese yatopera kudyiwa nendoyi mukasvika pamusha pangu ndokuti vari kumusoro ndiri padzasi mukaona pakati pemusha takatoisa gondiwa retsvina yese inobva kupi kuyadyawo ichiuya pawaya saka iwo anotiti nduri chini rakatokosha mwana onde mukoma chibvisai mombe kakana kuti mada henyu kuti mombe dzireve nekuti chisai waya yenyu uko kuganhira kuti waya isafi izvozvi mukasvikapo waya yatodzika yapasi apa zvese mombe zvirugu zvavo zvese zviri kunhasi hansi kunofanira kunyatsvina kanga iri nguva yemvura mukasvikapo ndo yese nekazara panhanga kana towana hapana patinotsika varinotakura futi varora chinyi handiti apa akundovhara roti mukwasha akauya nepapo opinda zvakanakana akuda kuti abuda otsvara kudzoka avhara kumusoro otinobuda nake nekumukwasha kutadza kupinda tovhara kusvika ipapo mukwasha ozotsikinza ozopinda isitamuka tikati alright ndine yadhi yangu iri kumusoro vatati patakuvhara tobva kwaya newana wako vana dzaiwa no panyangadzi takatoisa papi wewaya yabviswa kuyadzoserwa rodi yavava apa abva atanga futi kudzosa kui kuvhara rodi kuti ini ndisadini ndisafambi apa abva aenda futi pane waya yatete iri pamusoro obva atora kuti yadhi yangu yatete auti yatete saka iwe akazi baba ndo wakataura iwe baba ndi wako iwe ndiwe chete padziwe pane vanhu vese aiwa chiregere saka anotora waya bambita ipapo akuya futi achivhara chi rodi
vanovhara mukoti unofamba nevanhu. Isusu changamiri tiri masapu kumushapu. Ndizvo here zvetinofanira kuita izvo. Todaidza G7 yeuya munhu aita zvisizvo zvingatibvisei waya ovhara kuita noise yombotsetseka. Izvo vanhu vekumusha vari kutambudzika nenyaya yekushaya nodhavhavhara kwese ubva anoganira nekuko. Uri kuitirei apa yezvinezvi paakazovhare rodi ukaona apa tikuti bvisai waya yambobva zidini kutoremara kwandatoita saka kana atora udini mun'ina wako kuda kutourayaka iwa nyaya yanga ichiti ndaende kwashedzvairo nekuti wanamukoma wanani wese ndakataura kuti imimi hamusi kugona kutaura nyaya nekuti apa ndiri kutaura mazuva ese ari kuti ndiri muroyi ushu munhu ushu ndiri kuba zvinhu zvani zvake asi hapana zvemati mataura. Izvo zvakauya kuti iwe baba pawakasati washaika wakandotora jita rangu rewadzimu randanga ndinaro nerababa ndionaro ndirauri kushandisa kuti vana vangu vasadini. Saka inini nevamwe vese vatiri pamwe chete kati saka kana muri pamwe chete kubva ngatichiendei kumatare nekuti hapana kuti chamangara kana mukoma kana kunani nekuti yati muri kuchi plus havari kuzviona zviri kuitika. Vana mukoma ndiri gotwe yadhiyo yese yakafusa yada kufusa ndini ndanga ndiri gotwe ndisapose kugara papi nekuti ndaitanana baba namai iye akangopfekera kuda kutora zvinhu zvavana. Saka maona changamiri izvozvizvi tinetori nevamwe vari kuno vanokutaura vemusha kuti akatovhara mayadhi vanhu votadza kuona kwekufamba. Isu tatiti masabhu kudare charira sabhu hadini hatombowi kana zvinhu zvinotaurwa apo kuti pandinara kana kuti development nechi hatombowi. Vakomamudza ndiani sabhu denesi kana tiolodi sabhu ndiani? Sabhu kwanga ari mukoma asi mukoma wayo inini ndini ndakauya kudare rese rekusabhu ndini asi ndiri mukomana mudiki ndakangofunga kuti wana mukoma vanozvibata handingagari mukoma waripo. Saka mukoma wavo havanyatsokunzwe zvakanaka. Saka ini ndakandishanda kuno saka ndikati mumwe mukoma chibatsiranai namukoma uchidini. Saka ndiwo futi wakomana vari kudini vari vasikunzwise nekuti matate kuna hwadini baba vakangoona zvinhu zvapai. Saka ndaaadzvairo ndakatoataura kuti wadzvairo tirega kutaura nevanhu vesava dini ari kutambira mari yeusabhuku hatisati taita substantive muregerere tatitapawana mukoma ka havachadini. Saka izvo ndakatututaamazodaatuta kuti no ndakada kuenda zvakati ndetava ndakuenda netsamba nekuti pandakaipuwa usabhuku mukoma wakaenda kumafingerprints ndinaro document achikomba asi vakanzi hasati kwakwadhiende uko wakamisa kuti hasati zvadini zvaita chete asi wakagadzwa wakatoenda mafinga wakatogadzwa asi nokuti zvovari kuita vakaona zvinhu zvavasina kushandira vakukanganisa vanhu nekuti ari sabhuku wacho ndiye muri kushungurudza aiwa ndiyeva varipo mukoma wacho vari panapa asiavanyatsokunzwi asi vari kushandisa nakomanaabhuku ndivi sabhuku uyai kuno havanzima saka tikatavapa munhu wokudi saka tikatavapa munhu watoadini saka watokuvabatsira vari kuturukirwa vakaturukirwa anonzwa ari kuvaturukira ndiani ari kwatiri taura anonzwa
ngei musi kugadzirisa nhau iripo yemunin'ina ngei muri kutadza kugadzirisa nhau yemunin'ina ngei musi kuigadzirisa mambo handishi mambo iwe sabhuku usikazivi mambo ndiri dzvairo herenyi ndiri dzvairo herenyi mambo wedu saka moti ishe sei saka mugoti ishe sei kutaura muri kutaura mugoti ishe sei hanzi munonditi inini ishe sei ndiri mambo kutaka ishe taurai nyaya ndita nyaya yacho mambo indapokanuka kurwa utongo kune nyaya kwenyipana yakazoenda ndikutisu awa munin'ina wangu inini lati mumba medu tikotwe tiwana 4 wakomana indini ndakatowachengeta wana kufundisa kuti chikoro ini saka awabva tikatagara hangu pamwe kwabazara kuti tibhaitani wana takazoshota tiri unit kana nyambo muri dzese zvivese kana waonyera kuti hepu asi zvinoita kanga tichibati baba acho isu tauri bvaita wana kuti waitibvaiti wadorupore mwero baba umwe mai umwe tizvokuti zvanyaya kunyera kuti isu wakarwa hauna kutamba ndini wese tauye kumangarawo kwandiri ndiri mukuru wachinini nifanira kuvatonga zvino manje handabotonga notonga nesu chozvandiso nyaya akataura kuti sondo kuti wakandipima kuti timuroyi taigara tese chifuna kuharari tese gari kuharari tairowana isusu chokana kuti muroyi hazvichisi vanhu vanobva nimwero baba umwe mai umwe kare katikatikarona tese hazvichisi tinoda kuti awa totonga hati pachedu kana tana kuti uroyi uripo ka kana neuroyi nini nisoro toenda kwakwan'angazi tokadzisa nyaya yedu totopisa zvinhu zvinenge zviri pazoku pachedu kuti vanhu vese kana vanhu vese inodengeramba ini bakwasha handizivi zvesese ndini mukuru wacho handiri bvaita wana wazukuru weni wese handiri iyo iri kutaurwa wayo mataura kwavanga wasvika sekuru vakutaurawo ndopananga chifunga kuti kutanga kwavo kuitawo nyaya yanga utaurawo kuengana kwavo asi nyaya yandabva kwakutanga kwauringotsamba akataura nyaya yekuti mwana ururu saka nyaya yanga pana kutaurwa pana painga nyaya yeururu kwete kuengana ndopanzviyanda kuita pakutanga uroyi nekuweka kana pane pachikuwirirana here nekuengana kwese kwaone kuengana kurwa taura tizvo Sorry, Mom. Inini ndiri mwana awa ndofunga ndaanewo 43 years ndichiona mararamiro atakaita pamba haasi kunakidza pawakanetsana wabereki wedu isusu sewana because hatina saidi ratinokwanisa kuenda takafonera wana wapamukuru kuti honai zvaita vana baba uyai tidini titaurirani timboonesana kuti zvii zviri kunetsa tobva tatoseta dheti rekuti tidini tisangane musi wacho wekuti dhei yakasvika wakomana wakauya ndokutorana na baba mukuru ndokuini ndokuenda nawo kuharare sezvaita futi chii zuva ranhasi but chandingada kutaura zvangu mumashure dai kuti kuri kusvika kudzimba kumba kwabereki wedu izvezvi patutofamba inyaya yekuti vamwe vanogara pamba pedapa
hawasi hawana vabereki vacho vakashayika saka hawapo satitopinda nemunda mewani zvakaitika rimwe gore ndizvoti wavhara futi saizvozvo patinondopinda napo tatambopotera ndotofamba kuti zvekuma 3 kilometers kuti udzoke pamba kuti udzoke kudaisa wakasvika kubva ndopavhara kudaisa ndopatodaidza futi wanakukoma uyai bona izvetwa nababa wavhara hatichakwanisi kudini kupinda kumba saka hatichataura ndikati zvamunoitezva unoti ikodzero yevanhu vese kupinda nebavi neafa vachiri nzira yavo kana mukuti ikodzero yenyu tatatu kubatsira saka ndezvako kana iri chikodzero yani yenyu saka zvisinewo mwari ukati kamwe kadhunduka kumberi kakange because wakabva wachinja kwataipinda nako kura kuti pasingachapindi moto saka wakabva waisagetsva kuti dzinoenda kudzisvika chipinda mao kuti waziva hapachadini hapachapinda papa ndo patakatiwo pamunda ndipanonga masobva tangoisawo rimwe kona redu nechepawangaisa geti paino pakazosa dai vanhu ayatodi ndo pakazoya mukoma mwana womukoma akazi akoma atoita sei tikati honai mukoma nyaya yatakambotaudza naye honai mudara adzosera satoita sei vanokoma ndokutilidha ndokutodzora mapangwa yako adzosera kupi kuyakuya padhisemba pangwa yakuti adzoserwa kupi kuyakuya futi saka hapachadini futi hapachapindiki mukoma wemoni one zviri kuita ndo iri kusvika ipinda mukicheni mvura yako naye vanongoisa kariji kakadasi but ivo they've got length yese yakakura because pese pasekuru ndo pawana nditira kunotokwanisa kusvika matanga uko but andouya pamusiwo chaipo ndo panogaiswa tango dzinodini dzinowedzera but chokwadi chiripo ndechekuti vanodaro vaona baba zvese tanetswa fanga ini ndafara paunzwa kadare kuno kuna mama tanzwa nekuendeswa kun'anga nehama dzepisi recently wakabva kudare because pane patakatanga kunzi baba wachichichi ndobva tadaidzwa tatitori kumba vamwe sakatombotendera wese nemhuri hombe ndobva wakasvika kuna baba zvikanzi kwatafamba kwese kwanzi makashota handidya ndopatakaenda nababa paikudarira wangu akaungana nemhuri tasvika saka baba wana kubvunza anamukoma kuti zvino anamukoma zvamamboenda chii chamamamboona kuti muzotange kuenda mwana pangu ndo paanosimukana apo kwababa isikati oraiga titore ndopabari tidzoke but the still came wakati aiwa takazonzi wakutaura zvakanaka ndopatakazoti aiwa orit hazvinazvo problem mati ndizvo zviripo hama isusu manje chatakukumbira cho ngatichisei motikari dzacho maresources hapana chataura kuti kuchaibva ndekupi imimi kana mada ngakumamboiswa fiyo kana vanhu vakati vaenda kumozambiki vaenda kuzambia as long nhako vanhu vakasvika apo kangonzwa kuti pana vanobatsira moenda ipapo kana musagutsira moenda musadzoke vanhu shuwa takakontribhuta mari dzedu dzikaenda nditika wakaenda kwese tikaisa futengi anzi haina kudini haina kudzoka recently takabva manje ndo yanyanyanyozorwadza takabva kwabangurwa mudzimai mama wakashayika tatiri kwabangurwa waita kuronzi chi kurovabira nawo handidika zvese waingozvita zvega mukuona manje paine double standard waizvita wega koze tikuti hama idzikai kana paine urongwa wakadaro musha mune muchitaurwa kuti apakati pakati waingoita wega newanawo kwabangurwa handidika wapedza kudaro tavanhu vakuchiparadzana zvikanzaya kwakanzi pane munhu ane zvinhu zvake kwatakaenda isusu kugata kwakanzi maiguru wakadyiwa ndizvo tatakadeclare kuti kwakamboendwa first time isati tazvini because hatipindi haisi hachendi kumapostori hatendi kumabati nenyaya yekuti muda kuti muchenure papa wedu and handiti saka tadaro taona futi zvabva zvatoa zvikanzi avakomana vakanzi vari 4 vane zvinhu zvainazvo saka hapana chatobva panapa isusu tatouyawo futi munozva nekudhura kwakuita zvinhu mazuva takatoenda kutodzokera basa tisina tona ubereki vasara vakasungirwa futi kupi ikoko kwangoriko taenda zvino nganga dzakazoya kuma11 fungati vanhu vangakabatwa kusvika kuma6 yakazoya kumazvaro uye wauya vanhu aya wazotaura nyaya dzavo sikanzi munin'ina ndo paanobvunza samukuru imimi nyaya dzamataura handidzo hanzi mimi makati vanhu vane tumhukawo chibata ikatumhi twachona samukuru aya ndokuzokutobvunza vanhu imimi pamakauya ndo zvadakabvunza samangona kakupuma rakangoripo kozi munhu wacho vanenge asina kuenda naye anenge asipo ende susu hatiri kuenda ine chikuru changu chaicha handina kana one day randakaenzi nababa handei kana kunanga kana kuunza nganga pamba kana chichi takutoendeswa nenyaya yekuti
hama dzedu dzindozi dzinenge dzichida pamukata tokosi lokapadzongwa patinoti masherengo chibuda mugupi vanenge vati hama dzangu mandakakura nawo patikati chiona iva makurohwa kusvika madini iyai kutovhara ipapo ndobvunza kosa maovhara ndopinda nepi ini bho ngati zvino kumatari kwamuramba muchienda muchaenda muri one day munobhomodza kwasiri kudzidzwa nyaya idzi kwatinogara nemumanyusipepa panguva vakatotonowa maziso uri Muroyi because bitterness iyo ndeyiri kurayisa vakawanda zvino ndopati kuti ipapo changamiro wemambwe tinoda kubatsirwa ngatisachambe tichidzokorora nyaya idzi tadzinzwa maproblems ese tanzwa right pamusoro imambo ndiri kutaurawo ndiri villager mumusha umu handisi kutaura pamusoro zvemanzwa zvekukumhana zvemushonga asi murume uyu autaura nezvake uyu akavhara bhizi hapana chichapfuura mutaura munopi Dennis here Dennis akavhara bhizi hapana chichapfuura pane mukoto wekenge uchidhanhura yadhi yamanyeza neyadhi yamuswere akavhara futi kubatanidza kuti yachachinhowani achibva atora neyadhi yacho mukoto iwoyo waisifamba nevanhu vose nezvikochikare nezvii hapachina takutambudzika kufamba tatova nedambudziko rekufamba kuti kana tida kuti tifambe toenda nekupi uyezve nzira yakoimi mutaura ndimani ini ndodzimazire ndirimamunze munerezve kumba uri humba zviya orit mazire takutofura nepayadhi nepanhanga pemumwe munhuwo asingadiwa kuti panhanga pake papfurwe napo nekuti hapasisina nzira dzose dzetaifamba nayo mukoto yase yakavharwa saka ritori dambudzikowo takatomboendapo tiri seG7 tichida kuti tindotaure nawo iye vaDennis mabvunzi avo kuti vavhure ndokubva vatadza kunzwisisa ndokubva tambofunga pfungwa dzekuti sezvo achinamata kuchechi yeRevival Methodist tikaendawo ikoko tikaona mufundisi wacho tikataura naye dzimwe nguva akanyarewo kuti nhengo yangu iri kuita zvakadai izvi mumusha asi zvese zvakashaya basa saka ina zvino ndotoramba tichinotiwo kuna sabhuku wedu ava waloida ko tinofurawo nekupi tofamba nekupi hatina pekufamba napo rwizi rwakatorwa rukavharwa mukoto yakavharwa yadhi dzikatorwa mambo semaziviro angu nyaya iyi mamiriro yakaita ndinowaziva nedzimba dzavo vose pavari mukoto kwachiri kutaurwa ndinouziva saka nemamiriro azvakaita ndaona kuti paita bitterness zvichokwadi kutoti ukangovati mukoma nemunin'ina paita uroyi mukoma nemunin'ina nemhuri maakurowana muchitukana zvakuda unobatsira semambo sezvo wauya kwemuri mambo izvi mungabatsira kuti wabatsirwe zvakutoda kuti wabatsirwe kuseri kwechuru wamboonekwa ngoti ndiri kuona sabhuku varipo variyo mukoma varipo nemusha varipo zvakanaka nemhuri kuti wamboonekwa pamazodaro mochizopa wanondoona mukoto dare rinobva pano richienda kundoona nzvimbo iyi mosiya magadzirisa saimi ngekutoti kunyangwe ndaona kuti ishe dzvairo watuma nhume yavo iri pano saka ndiri kuona kuti zvakarongeka zvose kuti wanga waripo kuti munga muchi kuti wabatsirwa ndo maonero ishe dzvairo ndeipi itaurire tinzo hanzi vari kuneza Mushure mambo ndofunga mumataura nezvake uyu munogara achimonetsa kana mukanaa takambomunza kunoku nenyaya yachiwarara kusangodzeko iri nawe kuti ukamusvikira kumba kwake ini pandakatomboendako vamwe vaitondityira kuti wasvosvika kumba kwake chaizvo zvaitonzi unobatirwa demo asi ndakasvika ndikakwanisa kutaura naye akatomboya kudare kwedu achizomipira nyaya iya kunoku panyaya idzodzidzi takamudaidza haana kuuya ndikazoenda zvakare ndikamisidzana naye panzira yadhe yake
achitaura nyaya yekuti inyaya dzemumushamiri kuti vanotaurira ndikamuudza kuti ukaona munin'ina wakaunza nyaya kudare kuda kuti kumatadza kugadzirisana musha kwedu saka waifanira kuya kudare wonzwa nyaya yako uchinzwawo ichitaurwa uripo iye akati nongorwara inini kuda pamwe ndisipo zvikadini saka panonzi auye kudare wana vachanosika pamumubva mutorobha aenda saka takazoona kuti tingaomesere ava kutambudzika tikati aiwa ishe wakati no ini zvanoita nezvoti ndinoendesa nyaya kwababa dzingatobatsira vanhu avo because ini ndingamuite sei manje ndikaende kwababa saka vachinzi wapuwa dheta vachitiudza vaende kuchinzi nasha iwe ichienda undonzwawo kuti vanonzi kudini kuti wasati wauya kuno ndakanzena undoona nzvimbo yacho yakasvika wachindisangangura magariro wangu akaita nekare iye zvinobuya dhivuvava waiautaura rakasa pakatapa kuna iye dhenisu kune mashanga asvika kumabvumu ari muzasi mewaya iwavo kuva kuti waya kutohora pasaka wanipanidza pawakatisa kakondi wake kuti ndo inobva kuisa nyasende panhanga pevavo avo ndo wakugadzira kakondi wakati kudifenda iye yadhi yake nechikuku wakavhara mugwagwa wacho ane nzvimbo yakanaka kuisa matanga ake ikoko asi ari kuunza apa ndofunga kuda kuita pamurume rekana kuita sei handichazvizivi saka zitakuti aiwa endai kwababa kana madaidzwa zuva tichauya kutoteerera totaurira mambo kuti aiwa taimabatsira dambudziko iripe takuenda kuruling tingarambe tichirega tichitendereka aitaperi right ruling inoti ngabvise matanga munhanga maloyi undoisa kuri kutaurwa kumusoro kwakafanira kunofanira kuenda matanga ndochekutanga 2 magedhi ngaadzose muri wataure sabhukutu wangu hanzi pamusoro hanzi nina mambo kana madzokera kumusha uko handitika kana madzokera kumusha bamukuru ngabvise matanga ari kuenda murodhi handitika matanga ari padhuze nemba yake matanga emombe aende kumusoro kupi ukasabuye kuyadhi handitika nemashanga aya anikwanisa kupisa dzimba nemotari abve zvese zviende kupi kumusoro kweya ndo number 1 ndo chekutanga number 2 magedhi nemukoto aifamba nevanhu ngaazvidzorere zvazvakange zviri 2 pakavharwa mikoto yese iyaiya handitika rodhi yese kunobuda kudhibhi kwese kwakavhara kwako handitika hanzi kusika kurwizi nemarwizi yese awakavhara aya handitika ngavadzosere waya kwainofanirwa kunge iri mazvinzwa mikoto yese iri kubva kwamanyeza handitika nekwese wakavhara kukuko handitika kusvika kurwizi nemarwizi yese awakavhara anotedza nyamvura aya handitika ngavadzosere waya kupi kumazvinzwa sabhuku kwenda mataura yakanaka yanakuipa uyu asinezi kuti izora munhu wese kana kuti munhu wese temukare munda yadheke banababazapo kutonga takutonga sipachenda kutonga kaisusu takusa kurwizi io zvapo munhu wese iwe kwakwatisa kuti kupi wese wotaiwoso ng'ombe wanhu wese nenyaya mbavha ng'ombe wakagwata pai mudzimba dzaigara kuti kudono kushuwa icho kwani asi ngaendese kudhuze nemba yake asi aendese padhuze nemba yaumwe hazvina kunzi mombe ngadzibude muyadhi handitika zvanzi namambo mombe ngaise kudhuze neyadhi yake kumusoro kweyakwe kune gadheni kweyakwe handitika kumusoro kweyakwe abvise kuyadhi yechi mazvinzwa kumatanga akabve paari aende kumusoro kune kicheni dzawo kugadheni kuya andoise padhuze nemba yake haaisi padhuze nemba yaumwe munhu right muchine pamwere chamurubvunza inini zvinhu zvacho tiri kutaura tiri muno mukoma hapana chavanoimplementa aiwa tiri kutaura isusu judgment ichaenda kwaari number 3 arapa kuuya kudare handiti nhau yekupuma uroyi achipuma munin'ina dare munoti anofanira kubhadhara chii
zvekupfuma muroyi imombe anondobhadhara mombe kumun'ina yekumupfuma uroyi. Hanzi kupfuma uroyi namba 3 kupfuma uroyi munin'ina wake handiti anondomupa mombe yekuti apfuma munhu uroyi. Mazvinzwa urude uraudu ndoda chekutanga kutendai mambo nezvamuri kutigadzirisa ndochachiri chishuro chedu chekuti semutibatani hazvangu zvasvika zvaiva vamwe vari muno mungatadze kunzwisisai nekuti nei ukamaodzana avo vana baba vari kutaurwa wakazvitadza ende aiwa iwewe tirikupa judgment takutora hamune pekuti isusu ka takamirira mhuri chatati kuda kugadziriswa uye kuti muromo yo kupfuma umwe kunyarare isatina isusu hatina chatinoda kuti watipe ndizvo here nekuti iwe usapindurire nekuti hausiri wanyu nyaya kudare aunza kudare ndibaba waunza kudare ndiwacharipirwa chii mombe nekunza kwanzi Muroyi iwo nemuromo waro saka haupindure ndatso tisikati kuti vanhu vapita pajudgment hatichapiwa nhunguva yekuti yekupitawo nekuti taakutopa judgment right. Anobvisa mombe yekupfuma uroyi. Mazvinzwa anobvisa mombe yekupfuma uroyi munin'ina wake. Tozotaura mambo ubvunzai mambo pamusoro mambo ende hasi kuramba kuti izvozvo ndoziva kuti wanin'inangwa kupfumana pachenyu paukama kukati baba varipo taitukana chirwa muroyi vangu achaira akuti izvozvo chijairirwa ichocho ndo chamukuregera kuchiri hanzi izvozvo chijairira ichocho ndo chaita kuti aporwe neshamu makatadza kuzvigadzirisa sabhuku. Chijairira ichocho ndo chichoti arohwe neshamu because makatadza kuzvigadzirisa. Rujaira zvinhu zvisina kunaka tama nenyoka muchiti tesamana mangwani muchazenge muchirowana nematemu moti taijairira mosvika pamunozana nematemu mozouya kwamambo maakuchema nekuti majairira kudii kurowana sezvamata kuti tairowana nanhasi munorowana ko ukati chibhakera munozivi woita sei. Handi tukwavoya handiti kutemana ndo panozosvika kuurayana kwevanhu saka ndosika turumboranga akarohwa ane chironda dai akandorohwa pamhanza akabva ati zii maizoita sei muchiti tinojairira zibini paangari ndio vari kuti tai tinojairira kudaro asi bini rakarohwa ndo kujairira kwamunoita here iko ko zvikaenda pamhanza kana pagotsi remunhu wobva apo moita sei. Haana kuuya kudare anobvisa mbudzi mbiri dzekusaya kudare then anoshungurudza vanhu anofanira kubvisa mombe 1 kuna mambo yekushungurudza vanhu. izvozvo chaizvo rodi nenzwizi havana kuuya kudare vanobhadhara mbudzi 3 handitika kusauya kupi kudare handitika kushungurudza kwanoita vanhu kuvharira marodhi kuita sei handitika anopa mambo mombe. Haana kuenda kwaishe anopa mbudzi 2 kuna ishe adaidzwa naishe. Haana kuenda kudare raishe dzvairo handitika anopa ishe mbudzi 2 kumusha izvi anofanira kuzvibhadhara mazuva 9 kubva musi waanopiwa judgment yake. Kubva musi waanopiwa judgment handitika anofanira kubhadhara after chi anopiwa mazuva 7 days 7 days mazuva 9 ekuti azvibhadhare kubva musi waanenge apiwa bepa rejudgment
anopiwa 7 days ekupedza kubhadhara zvinhu zvake zvese zvatongwa muno. Nondo mutaura kuti bepa riri kuuya rinotaura mutongo iwoyo. Mondo wataurira kumusha uko. Anditika kuti bepa rejudgment nyangwa asina kuya kudare ramambo anditika riri kuya kupi ikoko bepa rejudgment richabva kuno riri kuya kupi ikoko nyaya yatotongwa yatopera. Makosi enyu amasenzesai mari 150. Taura kuti 150 yabva papi? Takabhadhara mari. Masamoni imari? Masamoni takabhadhara 45. 45. Muchabhadhara imwe 45 yekuendesa dare yoita $90. $90 plus mabhadhara nhasi $20 kuita ndo makosi enyu ya. Takabhadhara kwa 150. Tinotora makosi edare kuno. Right. Saka ndo zvamuchandobhadhara mobvisa 45 tatoisapo yekuti paende kuti zvatasina kuuya tokupa 7 days kuti ubhadhare zvatataura izvo. Kana asina kubhadhara dare riri kuzoya kundotora richipendera mutongo iwoyo. vatsananguriri vanozokunetsera. Right. Yeah, you want to